Vakomana namajara joeroziva vachikomenda pamusoro pechitiko chamoziva chakaitika chehelicopter crash. Yamoziva kuti nhau iyi nanhasi vanhu vatomboziva kuti chakachokwadi ndechipi. Noda kuti mavisions ari kungoburwa akasiyana-siyana. Pane vision inobuda ichiona kuti aiwa inenge iri inline nemutungamiri wenyika zvinzi aiwa pane maattempts vanhu vaizama kuda kumuendesa down. Tonzwa vamwe vachiti aiwa anga ari maattempts ekuisa VP down. Pana pakomana vari vachikomenda vachiona kuti aiwa VP also VP Chiwenga ava kutotyawo this trap. Sanapinda mashoko ambuda nyogwa panapa nevakomana opposition vanoopposa the regime. Kuti vasubscribe walike turn on the bell icon. Tipinda pahindo yamajarajaro samposta this picture ramuri kuona iro iratidza Vice President Constantino Chiwenga pamwe chete pane iratidza kuti pane helicopter iripo kumasuro vonyora vachiti following the recent helicopter accident, Chiwenga now prefers chartered helicopters with Caucasian pilots. Just been told this was hired from South Africa. After the coup, Chiwenga was a target for elimination, but he survived to live another day. Ndobvati picture quotes of ndobvaisa link iro panapa ari kutora mashoko kuti aiwa mukomana uyu vanonzi general vakutotyawo. Takuona kuti aiwa havachashandisi mahelicopters emunyika yedu, nyika yeZimbabwe kana ivakomana veAir Force, but ava kunotora ekunze vanoziva kuti aiwa anenge akanoonekwa nenyanzvi uye hapana infiltration inenge itikwa kana nhau kana dzekuda kutripa vanhu kana kuita sei kana kuva achizova assassinated. Mashoko ari kubuda achinyogwa panapa nemukomana anonzi Majara Jairos. Aiwa tudze mafunguro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi. Aiwa pinda comment section yedu musakana subscribe or like turn on the bell icon.